Ndakatenga imba muBorodale, a big mansion that I bought because ndainge ndichida kurelocate kumusha. Zvino pamba apa pari kunzi panoonekwa nyoka. Nyoka yacho iri kunzi ndeye blue. Nai mukoma, zviriko here kuti kunganzi kune nyoka yeblue pasi pano pezuva. Imba iyi yandakatenga, I think kuti ine urombwa mukati. Makadi yenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu, asi munge muchizovanzawo kachitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 54 years ekuberekwa. Ndava nemakore anodarika iwo 22 years ndichigara kunoku kuAmerica nemhuri yangu. Ndiri kunyora nyaya iyi because handichazivi kuti ndoite sei. Ndasvika pamharadzano yeupenyu hwangu uye handitozivi kuti ndotora ripi gwara. Muna 2023 ndakatenga imwe imba muBorodale kuHarare ikoko. Imba yacho yakakura zvayo, handidi kunyepa. Saka marenovations hatina kutokwanisa kutoita marenovations. Takaitenga iri zvairi, nanhasi uno ichiri zvairi. Chatiri kungogona kungomaintaina payadhi chete. Chakaita kuti nditenge imba iyoyo inyaya yekuti ndakange ndava neshuviro mavideos andakatanga kuona paYouTube kuti ndike ndichizokuzivaiwo mukomanachi. Ndakakuzivai mugore ra2024. YouTube ndakatanga kuziva vanhu vekuZimbabwe kunana 2023 ndichiona vana DNA uye zvekare ndaiona vana Andrew vachiinterviewa n'anga. Saka ndakange ndava neshuviro yekuda kudzoka kumusha. Uye zvekare ndakazotanga kuonawo mavideos nevanhu vekunyika dzakaita sekunana Ghana, maNigerians, vamwe vakange vava nemakore vagere muno muAmerica vava kudzokera kunyika kwavo kumavillages vachitonhovaka dzimba dzavo mumavillages. Ndakazotanga kuona zvekare paYouTube mavideos evanhu vedu vekuZimbabwe vachidzokera kumusha kubva kuno kuAmerica, UK neAustralia. Saka pose pandaiona mavideos acho, kusanganisira neimwe kapo akaroorwa nemurungu akatodzokera kumusha kubva kuAustralia nemurungu wake, ndakabva ndabatwa neshungu. Kwava kubva ndachizotanga kuratidzawo mudzimai wangu kuti ona. Saka ndaitoona vanhu vachivaka, vanhu vachitenga dzimba kumaruzevha, vachitanga kuvaka dzimba mumaprazi, vanhu vachirima, vanhu vachivhura mabusinesses. Saka ndakabva ndatanga kufunga kuti pamwe nguva yangu yekudzokera kumba yainge yakwana. Mudzimai wangu pakutanga akange asingatombodi kuinzwa nyaya iyoyo because akati tapedza makore ose awa tichivaka upenyu hwedu kunoku, saka tingazodireko kudzokerako kuZimbabwe. Asi ini ndaingogara ndichingomuudza kuti handidi kufira kunoku kunze kwenyika. Ndinoda kuonawo vana vangu vachizoziva kwavakabva, kusanganisira nenyaya dzechivanhu dzakandibata stereki. Ndaida kuzozororerawo munyika yangu. Saka takazosvikawo pakuzobvumirana kuti okay, kana tatenga musha tinobva tachizombouyako kuZimbabwe kwemakore 2 chete. In 2 years time, kana zvinhu zvikafamba zvakanaka, tobva tachizoramba tirimo muZimbabwe. Kana zvisina kufamba zvakanaka, tobva tadzoka zvedu kunoku kuAmerica. Saka patakasvika padecision yakadaro, ndakafara zvikuru kwazvo. Then ndokubva tawana imba yedu yemansion muBorodale. Imba iyoyo handingati yakatidhurira. Maprizes ekuZimbabwe munongoziva kuti US dollar rinoita sekunge risiri US dollar. Maprizes ekuZimbabwe vanonwanzo kutaura maprizes anenge ari pamusoro-soro than the value of that property. Saka ndakangoti ndo zviripo. Saka ndakabva ndatotendawo nyadenga ndikati kubva zvandakauya kunoku ndainge ndisina kumbofungidzirawo kuti ndikazodzokerawo kumba. Ndava kutonzi ndava kutogarawo muBorodale because ndichiuya kunoku mukoma upenyu hwainge husina kumira zvakanaka. Takatowanirwawo nyasha nedenga vamwe isu kuti tinge tichiuya kunoku kuzodzidza kuno kuAmerica through masponsorship. Tainge tiri vanhu venhamo. Ndakatokurirawo kumavillages kwamutoko uko. Saka Borodale taingoinzwawo nezita. Ndaiti dzimwe nguva ndikazvitarisa ndoti saka ndiniwo ndakatotenga imba kuBorodale. Kunyange kunoko tiine imba yedu, but kungoziva kuti kuZimbabwe ndava neimba yangu iri muBorodale.
chitongoriwo chishamiso kumunhu akangoberekerwawo mumhuri yainge yakashoreka. Pandakatobhadhara mari iyoyo handina kunyatsokuongorora zvakawanda nhoroondo yemba, because imba iyi ndakaitenga through this other property agent. Dzimba idzi dzavanenge vachimaketa on the internet. Chandakangoita ndechekuti ndakatsvaka lawyer iro rakanovheta nekunoongorora, plus imba iyi yakange ichitotengeswa ne a well known property agency, saka ndaitoziva kuti it was not a scam. Ndakafara mukomana ndikati imba iyi yakanaka. Nemudzimai tava kutotanga kutofunga kuti how are we going to renovate this house, swimming pool uye zvekare ine marooms akawanda. Saka ndakabva ndati sezvo tatenga imba iyi tava kufanira kuti tinge tichiwana at least munhu anogarapo paproperty, ndo maintenance yega so far yatakwanisa kuita. Saka ndakabva ndahaya a garden boy wekuti anga achizochengeta nzvimbo yacho sezvo isu tichiri kunoku kuAmerica. Saka mwedzi mishoma yakapfuura, gardener wekutanga ndokubva asiya basa. Ndakafungidzira kuti maybe awana rimwe basa riri nani, because ndakange ndichimupa $150 sezvo ndakange ndisipowo panzvimbo, and ainge asimborina basa rakawanda raainge achiita. Ndakabva ndatsvaka mumwe, asi akangoshanda, uyo ndiye akandikatyamadza nekuti akashanda mavhiki mashoma ndokubva abvawo. Ndakabvunza estate manager kuti ko chii chiri kuitika, akati haazivi. I blamed vakomana ivavo nekuti vaita zvekunwa doro kusvuta mbanje, ndokubva ndasiyana nezvekutsvaka vanhu, kungotsvaka munhu nje. Ndopandakataurawo nevanhu vekuchechi vakaita chiziviso kumba uko kumusha chaiko kwedu kwatinobva kwaMutoko. Ndopandakaona gardener wetatu uyo akamboshanda akashingirira ndokubva aenda, tikazungudzwa zvava kunzi ava kuSouth Africa. Gardener wenumber 4 ndiye akabva achizondiudza. By then ndakange ndichitaura naye paWhatsApp achiti ini baba ndafunga kusiya basa. Akange asingadi kundiudza chikonzero chekuti sei ainge afunga kusiya basa. Saka aingoti baba ndafunga kusiya basa. Ndakaramba ndichingomubvunza kuti ko chii chaitika naye mutendi, kasi ndiri kukupa mari shoma here? Akanditi kwete. Akabva anditi pamba pano hapagariki. Akati kwandiri akaona mabhonzo emunhu achifamba, kureva izvo kuti akaona chiskeleton pakati peusiku chichifamba. Ngani skeleton ichocho akazongoshamisika chatomira mumba umo maakange akarara. Akazotoita zvekutomutswa nemudzimai uyo waakange ainaye, akatondikumbira kuti ndisazoudza mukadzi wangu because akange atori negirlfriend zuva racho razvakaitika. Girlfriend ndo yakabva yachizomumutsa nekuti hanzi ainge atooma, chatova chando panguva iyoyo apo paakaona chimarangwanda ichocho pachakange chichifamba muimba umo maakange ari. Saka mushure mekunge asiya basa, ndopandakafonerawo hama neshamwariwo dzinogarawo munharaunda yakapoteredza Borodom, ndikati mombopotawo muchinodongorera imba yangu. Zvechokwadi munhu wose anoedza kurarapo pamba apa anoti pamba ipapo hapagariki uye zvekare haparariki, nekuti hanzi unotongorota dzimwe hopeso dzisinganzwisisiki, kungoona zvinhu mumhepo zvinenge zvichibhururuka, chinhu ichocho chobva chatonyangarika. Ndine former schoolmate vandakatuma ndikati chamwari chimboenda unonditarisirawo imba yangu, handina kana kuda kumbomuudza kuti pane zviri kunetsapo pamba. Saka akati achibva kubasa roundabout 8 ndo pandainge ndichitotaura naye. Akati ava kuda kuswedera padhuze nepamba, pagedhi repamba, anoti iye akaona zishiri raita kunge nyoka rainge rakazvambarara riri papavement padhuze nepagedhi. Akangodarikira mushure mekunge aona chiitiko chakadaro. Saka ndakabva ndatoziva kuti zvose zvainge zvichitaurwa nagarden boy uya vakange kusiri kunyepa, uye zvekare mamwe magarden boy avo aingoti kana akashanda akati shandei obva atosiya basa. Vakange vaine zvikukutu izvo zvavainge vachiona zvainge zvisingatauriki. Dambudziko zvino rakazotanga gore rakapera iro. Pose pandinotanga kuronga, ndikangoronga nemudzimai kuya kuZimbabwe, ndinobva ndatanga kurota ngope dzinondityisa. Dzimwe nguva ndinozviona ndichitovigwa ndiri munhu mupenyu, ndichitochema, ndotoiswa mubox nemudzimai nevana vangu nehama dzangu, vose vanenge varipo.
vobva vatondiisa muvhu vototanga kutondifushira ndiri mubox ndozofiramo ndiri mucoffin. Handizivi kuti dudziro dzehope idzodzo dzingadudzirwa sei. Dzimwe nguva ndinozviona ndichimhanya nepamwe pandinotoedza nepose pandinenge ndichigona napo kuti ndige ndichitiza, then ndinobva ndamhanyiswa nenyoka. Nyoka iyoyo inenge iri hombe, iri yeblue. Hope dzacho mukomana achi dzinenge dzichityisa zvekuti pose pandinomuka ndichiita kuridza mhere. Apa ndinenge ndakaita kunyorova nekuda kwedikita. Saka ndaingoti maybe kungoshushikanawo, handizivi, sezvo wava munhu unenge uchida kudzokera kunyika kwako uko kwawakapedzisira kuenda kudhara. Saka zvinhu izvi zvava kungoitika nguva dzose. Nyaya yazondiunza pano ndeyekudai so. Mwedzi wapfuura inini nemudzimai wangu takabhuka matiketi ekudzoka kuZimbabwe. Saka in the next 4 months tofanira kuti tinge tichizouyako ikoko. Kubva zuva ratakabhuka matiketi endege ndiri kutadza kurara zvakanaka. Ndinorota hope dzimwe chete. Hope idzodzo ndinogara ndichingodzirota nguva dzose. Ndava kutotya kutoenda kunorara. Kana yava nguva yekuti ndinenge ndava kufanira kuenda kunorara, ndobva ndati Mwari wangu, nyaya dzedzi dzatanga manje. Ndava kufanira kuti ndige ndichishungurudzwa nehope. Dzimwe nguva ndinomuka kana na2 ndobva ndangogara pasofa ndakavhura makete ndakangotarisa pangu panze. Mukadzi wangu haazivi zvose izvi zvandiri kusangana nazvo. Anongoziva kuti ndiri kungoshushikana, ndine stress. Anotombondibvunza kuti pane chiri kundinetsa here. Ndinongoti handina. Handidi kuti ndige ndichimuvhundutsira. Dambudziko nderekuti ini pachezvangu handichazivi kuti ndoita sei. Ndinotya kurelocata nekuda kwehope dzandiri kurota. Ndava nemakore akawanda ndigere muno muAmerica. Kudzokera kuZimbabwe, as you know, after spending so many years in a foreign country, hazvisi nyore, hachisi chinhu chidiki. Ndinozviziva kuti ndiye ndava kutosiya upenyu hwandakajairira, ndiri kusiya shamwari, ndiri kusiya zvinhu zvakawanda zvandakavaka kwemakore akawanda. Dzimwe pfungwa dzinongoti chingoenda kumba unoona kuti chii chiri kukonzeresa musha. Handiti wava wako, kana wasvikako wobva wataura nemidzimu yako. But ndiri kutya, what if these are warning signs? Ndakatomboedzawo kutombotsvaka nhoroondo yeimba yacho, but handina nhoroondo yakanyatsokujeka yandakakwanisa kuwana. Saka changondiudza pano mukoma ndechikuti ndikuda kungobvunzawo kubva kune vedare renyu kuti ndimuudze here mudzimai wangu kuti ndohope dzandiri kurota, uye zvekare ndine secret yandakaudzwa neumwe gardener uyo akandikumbira kuti baba, kana mukangotaura munenge matoparadza marriage yangu, nekuti zvakaitika akange aine girlfriend raainge ainaro mumba. Mudzimai wake akange ari kumusha. Ndoudza mudzimai kana kuti ndongoramba ndakanyarara tozongozvionerawo kana tavako kumusha. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Chingouyai kuZimbabwe, kana mauya kuZimbabwe mobva maenda kuchurch, sezvo mati munonamata imwe church kwamunoenda uko, then mobva mataura na any pastor from your church, mobva maenda navo vononamatira imba iyoyo. Kana muchiona kuti hazviite kutaura izvo zvamakaudzwa nemukomana wenyu webasa, because munozoita nenge mamutengesa, you don't have to say anything. Munongoenda zvenyu munonamatira imba iyoyo, then you take it from them, muchitsanya nekunamatira kuti zvinhu, kana kuri kunzi zvinhu zvevaridzi vainge vambori varidzi vepamba ipapo, hazvifanire kuti zvinge zvichikuvhiringidzai nekuti matitle deeds ava kudaidza imimi. So let us try to speak with our dear brother. Kana zvichitoita, kana kuchechi kwenyu kuchipota kuchitwawo all night services, motoita kuti pamba penyu pange pachiva free musati matouya kuno kuZimbabwe. Motokumbira kuti vanhu vekuchechi vanopota vachienda vachinonoita machurch services, mameetings echechi, vanenge vachida kunamata, just open a space, mungava muri mugaraji, then vanhu voita all night services vachinamata vari pamba penyu kudzinga mhepo dzisina kunaka.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana Asi ndine hair salon kunoku kuDurban, so tinoshanda takati maNigerian maZimbabwean. Ndine umwe muSouth African. I am dating a brother ari kunditi ndinge ndichivabatsira kuchikidzira vamwe vasikana vatinoshanda navo vasazodzoka kubasa, tongosara tiri isu chete, but ndini ndega muforena anenge asara. Handizivi kuti ndodii. Makadi zvenyu mukoma, ndipostereiwo nyaya yangu muzongovigawo zita rangu. Munogona kundidaidza kuti Annabel. Ndiri mukadzi, ndiri kushanda pane imwe saloon muno muDurban. Nyaya yangu iri kundiremera zvekuti handitozivi kuti ndodii panzvimbo yatanga yatiri kushanda. Saka tiri marudzi akasiyana siyana. Pane maZimbabwean, maMalawian, maNigerian nevasikana maZulu, but havanyatsokugona basa, havasati vava kurigona. Saka kunyange tichibva kunyika dzakasiyana, pose apa tainge tichishanda zvakanaka. Vasikana ava maslow learner, havanyatsokugona kukasika kubata. Saka zvavaitoita kana vakabata macustomers taizotovabatsira. Saka taingodya tose, taishanda tose, uye zvekare taibatsirana kana mumwe aine dambudziko tobatsirana. Saka inini ndiri munhu anonyanya kuzivikanwa because ndini ndakatanga saloon iyoyo ndiri 1 pandakazoona kuti ndainge ndoremerwa nemacustomers ende vanhu vose kana vakangouya vanenge vachingoti where is Annabel, so ndine macustomers akawanda ende vanenge vachitongomirira inini kunyange vakawanda. Ndava kutoita online booking paWhatsApp yangu, vanhu vanotouya nenguva. Saka kunyange vamwe vanhu vandisingazivi vanotongouya vobva vati shamwari chitongondiruka because ndakaona mapictures eimwe friend yangu ndikamubvunza akabva andipa mafone numbers ako. Saka mwedzi yapfuura shamwari yangu muZulu akabva auya kwandiri akandiudza zvinhu zviri kutondityisa kana neni. Saka muZulu I'm dating the brother. Akabva auya kumba kwangu ndokubva ati kwandiri, Annabel, you know what, kana nyaya dzexenophobia dzikazonyanyisa kuipa kumberi uko, iwe handidi kuti unge uchizoenda kuZimbabwe. Saka samakoti wake handina zvakawanda zvandakambonyanya kufungidzira. Ndikabva ndati alright, hapana kwandinoenda, but your brother has to protect me. Ndokubva anditi no Annabel, I mean kuti kana dzimwe hama dzako idzi maforena kana vakati vari kuda kuramba vari munomu muDurban, iwewe vavhundutsire. Kana wavavhundutsira then vanobva vaenda kuZimbabwe, kuNigeria, especially semaNigerian hatisi kumada pasaloon ndekuti vanoita kuti pagare pachingosvika mapurisa vachifungidzira kuti tine madrugs musaloon, but iwewe hatisi kuda kuti unge uchizoenda kuZimbabwe. Ndikati why not? Akati nekuti kana iwe ukaenda saloon iyi inobva yafa. Saka ndakangoti it's okay. Saka right now akandiudza zvekare akati dear, kana kuri kunzi xenophobia ikanyanyisa muno muDurban unogona kuuya kumba kwedu ugara kumba, in the meantime unenge uchirukira vanhu vako pamba pedu, then after zvinhu izvi zvose zvapera, iye ari kuti zvichazopera mushure mekunge vavhota. Hanzi vachazovhota iro rinogore after mavotes, kana imwe pati yapinda muparliament ndipo pavachabva vachizoregedza kuita zvemaforena vari kungoda mavhotsi chete. Saka iye ari kuti unofanira kungoudza vamwe vako vekune dzimwe nyika kuti ngatingosiyana nazvo zveSouth Africa tibva tadzokera kuZimbabwe for good, asi iwewe uregedza kuenda kuZimbabwe ungoramba uripo. Saka handina kana kumbomupindura, ndakangoseka zvangu ndikati okay, ndikatotanga kutoseka. Saka ndo zvaanongoramba achingondirangaridza achingoti, saka uri kuti kudii naichomi, uri kuti kudii? Handitoziviwo mukomana Asi kuti vamwe vangu ndingavavhundutsira sei. Zvimwe kuda munogona kutondipawo mazano kuti munhu ungamuvhundutsira sei kuti ange achidzokera kunyika kwake. Ndinoita zvokuita sei? Ndovati muchaurawa. Ndakanzwa kuti muchaurayiwa kana tikaramba tiri munomu muSouth Africa. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message eyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu.
chavari kungonyengerera kwamuri ndechekuti vari kuda kungoti muvadzidzise mastyles acho amuri kuti havagone and havasi fast maslow learner, ndo zvavanenge vachingoda kungoti muvadzidzise. Vakangowana munhu wemuno anogona kuvadzidzisa, nemiwo munenge matova under fire. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story, makavigawo chitupa changu. Ndiri murume ndine makore 38 years ekuberekwa, uye pari zvino I am a pastor. Pane nyaya yakaitika, it was in the year 2014. Nanhasi uno ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinonzwa ndichizviseka kusvika pari nhasi, asi ndikadai ndakazotosvika pakutopedza hama kaini, dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakazoenderera mberi nadzo nyaya dzeurombwa. Ndakakura ndiri munhu aida mari zvakanyanyisa. Ndakanga ndisingangodi mari yekungorarama chete, asi ndaitongoda upfumi huya hunouya nekukurumidza. I wanted fast money, fast magic money. Panguva iyoyo ndainge ndava ne26 years. Ndakanga ndisina basa randingati rainge riri basa chairo rakagadzikana randaiita, uye ndaitorwadziwa kana ndikaona vamwe vanhu vachifamba nemazimotikari, vanhu vachivaka mazimba, ndaitonzwa godo. Ndaigara ndichibvunza kuti ko sei vamwe vanhu vangori kumberi muupenyu, isu vamwe tichingoita sekunge tiri kungoperekedza vamwe vanhu mukurarama. Nerimwe zuva ndakabva ndachizosangana neshamwari yangu iyo yakanditaurira kuti pakange paina vamwe sekuru avo vaiwanzokubatsira vanhu kuvhura laki ravo mikana, madhomu anenge akavharwa vaimavhura. Saka akabva andiratidza mapictures evanhu vaaiziva vainge vava kutoita mari. Saka ndakaboti ifake. Paakazondiratidza picture romwe mukomana watakadzidza naye, I could not believe it. Aifamba nerimwe zibango remotikari. Ndikabva ndaziva kuti yazvechokwadi sekuru ivavo vaitobatsira. Saka ndakabva ndafunga nzira dzekuti ndige ndichizoendako kuMozambique ikoko. Takavafonera sekuru vacho, rwakange rwava rwepiri because bhururu wangu ainge akatombovafonera before, but iye ainge asina mari. Sekuru kunoku ndine friend yangu, mari ari kuti anayo, anogona kuuya here kuMozambique. Vakabva vati anogona kuuya kunoku kuMozambique, vanhu vakawanda vari kubva kunyika dzakasiyana vandiri kubatsira. Saka ndakabva ndachizokwira bhazi ndokubva ndachizoenda kuMozambique. Ndakazoti ndasvikako kuMozambique, but ndiri mubhazi ndainge ndava kutozviona ndatova ngamura, ndatova munhu anenge aine mari. Ndasvikapo pamatare avo ndakafara chaizvo, nekuti handina kumbogara ndakarasika. Apa ndaiva nemari, ndaitya kuti ndaigona kuzosangana nevanhu vanenge vari mabhinya vakandiuraya, vakanditorera mabody parts angu. Ndasvika ndakagamuchirwa zvakanaka nomufaro. Sekuru vacho vakange vari munhu ainge ari munhu aiva bho chaizvo. Vakandigamuchira, takataura tikakurukura. Vakabva vandiudza zvose zvandakange ndakafambira, vakandiudza nemutupo wangu. Ndikaona kuti shasha yakange ichinhonga tsono, yaiziva zvayainge ichiita. Saka vakabva vachizondigarisa pasi zuva repiri, ndokubva vatanga kunditsanangurira kuti rwendo rwangu rwekuzowana mari rwainge ruchazova rwendo runenge rwakareba, zvaisazongoitika nyore, rwaizotoda munhu anenge akazvipira. Vakati nzira dzauchafamba nadzo, kunyange ukazobayiwa neminzwa, haufaniri kuti unge uchizodzokera kumashure. Unofanira kungosimudza tsoka yako ungobvisa nekutumbura munzwa, oramba uchienderera mberi semusoja. Inini ndakabva ndati sekuru, ndakatozvarwa ndiri musoja, ndakatopfumbata gidi nechekare, ndakatogadzirira ndikutoona sekunge ndimi matondinonokera. Vakanditi hazvina kuipa muzukuru, mangwana acho tichazotanga zvakanaka. Saka mangwana acho ndakamuka mangwanani ndikagadzirira, ndipo pandakabva ndachizotorwa ndokubva ndachizoendeswa kune imwe room. Saka ndapinzwa murumu imomo, mukomana zvavakazondiita imomo zvakandisiya ndakashama muromo. Saka vakabva vati, mwanangu,
chinhu chekutanga kana wasvika kuZimbabwe uri kufanira kuti unge uchitsvaka dendere reshiri. Ndakabva ndatika ndikabva ndati easy one, that is a win. Ndakabva ndati zvakanaka isekuru, ndava kutoda kutosimuka. Vakabva vanditi aiwa handisati ndapedza mukomana, kana ndapedza ndichakuudza kuti chiumbera. Ndakabva ndagara zvekare pasi, vakabva vanditi kana wawana dendere iroro unofanira kuti unge uchizotsvaka tsvina, unofanira kuti unge uchizotsvaka tsvina yemwana mudiki. Vakandiudza kuti ndaifanira kutsvaka tsvina yemwana mudiki anenge ari below 3 years. Kana ndawana tsvina yemwana mudiki anenge ari below 3 years, ndaifanira kuti ndige ndichizoibata tsvina iyoyo nemaoko angu. Ndakafungidzira kuti pamwe ndakange ndisina kunzwa zvakanaka apo pavakandiudza kuti tsvina yacho unofanira kuti unge uchizoisa mudendere iro raunenge wakanhonga, wobata nemaoko woisa tsvina iyoyo opakira mudendere, wobva wavhara dendere iroro. Ndakati zvimwe kuda handina kunzwa zvakanaka. Vakabva vanditi kana wapedza kuita saizvozvo, paunenge wava kufanira kuzadzikisa mhiko dzako, pane rimwe basa iro raunofanira kuti unge uchizoita, ndo richaita kuti unge uchizowana vanhu vakawanda vanenge vachizouya kwauri vachida kuti vange vachizobetserwa newe muupenyu, kana uine zvaunenge uchazotengesa. Because ndainge ndavaudza nechekare kuti ndainge ndichida kuzoita zvekutengesa motikari. Vakanditi pakasel pako pachazongogara pakazara vanhu nguva dzose, nekuti kufamba kwaunenge wakaita wakadengezera dendere iroro riine tsvina mukati, ndo kuwanda kuchazoita vanhu vanenge vachiuya vachizotenga motikari kubva kwauri. Saka ndakabva ndavabvunza kuti vaida kuti ndinge ndichizofamba munzvimbo yakaita sei chaizvo, munenge muri munzvimbo iyo inozivikanwa kuti kunowanikwa vanhu vakawanda. Vakabva vati kwandiri, uri kufanira kuti unge uchizofamba pakati peguta. Vachireva ivo kuti ndaifanira kuti ndige ndichizotofamba muna First muHarare. Ndakadengezera dendere iroro, noti usiku asi masikati machena, paya pekuti vanhu vanenge vava kunyatsokufamba-famba, ndo pandaifanira kuzofamba ndakadengezera dendere iroro riri mumusoro mango. Ipapo ndipo pandakabva ndati, sekuru, muri kurevesa here zvamuri kutaura, kana kuti hamusati mati mandiudza mhiko chaidzo dzamuri kuda kuti ndinge ndichizotaura? Ndakavabvunza ndikati, sekuru, muri kutamba here? Vakati kwete. Vakanditi iyoyo ndiyo yega yenge iri nzira yekuti ndinge ndichizokwanisa kuzoita mari, because vaida kuti mushonga wacho unge uchizokoka vanhu. Sekuzotariswa kwandainge ndichazoitwa nevanhu ndakadengezera dendere mumusoro mangu, vanhu vainge vachazotarisa motikari dzangu dzandainge ndichazotanga kutengesa kugaraji kwangu vachiuya neuwandu hwavo. Ndakatanga kufunga mukomanashi ndikati izvo handingambozvikwanisi. Ndakabva ndati sekuru, kana kuri kunzi ndo mhiko dzacho munogona kundidzosera mari yangu here? Vakaseka vakati imwe mari yainge yatoshandisiwa, but vaigona kundipa imwe yacho. Ndakagumbuka ndikatsamwa, asi vakazondipa imwe mari mushure mekunge vabvisa mari dzematare nemari dzimwe dzavainge vachiti imari dzekuti ndazvifumura kwauri kuti ndinorombesa. Vakatotorawo kamari kainge kakawanda. Ndakabva ndadzoka zvangu kuZimbabwe. Mukomanashi, mari yangu yainge yatoenda, asi handina hangu kuda kuzonyanya kuzvishora stereki. Saka ndakabva ndachizotanga kunamata, ndava kuendawo kuchechi, ndokubva ndachizoenda kuchikoro cheBible School, ndikakwanisa kuzovawo mufundisi. Pari nhasi ndiri mufundisi. Saka ndinoti kana ndikafunga nezvayo nyaya iyi ndinongoseka, uye zvekare kana ndikanzwa munhu achikumbira mafone numbers achiti ari kuda kuenda kunoromba kana mumacomments umu, ndinobva ndamuseka munhu iyeye, because isusu tiri vamwe vevamwe vakabvako, ende ndinobvuma ndichiti takabvako kumhunga hakuna ipwa. Ndiyo secret yangu mukoma.
mhuri yezimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Ngatitaurei navo vamufundisi mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Ungafamba wakaritakura here dendere kana kuri kunzi wainge uri iwewe wobva wanzi famba wakatakura dendere rinenge riine tsvina yemwana mudiki kana kuti kwete? You can tell me what you think mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.